paranenzwa mamuka sei kana uri ku diaspora kana uri kutumira mari kuvanhu vari kumba kana ari baba amai muzukuru munin'ina hanzvadzi ameno chero even kulezi kana even shamwari nedzimwewo hama kana uri kutumira mari ikoko pazuva rekuvhota vanhu vaunopota uchitumira mari nemhuri dzavo dzese dzinobatsirwa nemari yaunotumira iyoyo, they must send you a picture of them vari muballot box vane x yavo paCCC, vane something mupicture imomo kuti uzive kuti ndinhingi. Let me give you an example. Kana uchiziva kuti wakatumira mfana wako kamwe kapeni kanogona kanotengwa ku UK kekunyora ma exams, peni iyoyo haiwani kunoziva kuti peni inoiswa sellotape kumusoro kwekwe, anofanirwa kuisa peni iyoyo mupicture iyoyo kuti uzive kuti okay ndiye avhota. Kana ari munin'ina wabread atumirwa mari, ndoziva kuti munin'ina wangu anofarira machepisi, anofanirwa kuisa 2 machepisi mupicture iyoyo kuti ndizive kuti sure munin'ina wangu avhota CCC. Yes, zvinhu zvacho zvekutora mapictures hazvizvi pamutemo, but we don't care. Hakuna chinhu chinobohwa kunze kwekutumira munhu anotsigira junta mari kana ari kurwara kana kuti kana pane zvaari kuda kutenga muZimbabwe. Anongovhotera izvozvo chete achitambura chete, but ari kutemba nekuti iwewe uri kutambura kudiaspora unouya nemari unotuma mari ndiwe. Problem inenge yadonha padhoo pako iwewe chete. Tofanira kupedza katsika kaye kekuti handi baba handi sekuru harega tivasiye. Kana sekuru vari kuda kudya gore riri kuya kuno, vanofanira kuvhotera CCC vakutumira picture. Vakasakutumira picture vachivhotera CCC, usatume kana send kumusha, kana even 1 cent usatume. Kana mombe yakuda kudhibhiswa yeda mushonga usatume. Kana munhu arikuda kuenda kuchipatara kunorapwa usatume. Kana mwana ashaya serelaki kana proneutral kana zvimwe zvese zvinenge zvida usatume kana send. It is time kuti vanhu vatinobatsira isusu, we the diaspora, we have the power kuchinja zvinhu muZimbabwe. Isu we have the power kuchinja zvinhu muZimbabwe. Tiri kuda kuti munhu wese anobatsirwa nemari yatinotuma isusu, mhuri dzedu dzese muZimbabwe, hatina basa kuti wakakurira musangano upi kana kuti pfungwa dzako dzakaita sei, hatina kana basa nazvo. Ukasatuma picture tichiziva kuti ndiwe, kuti wavhotera CCC, hatife takatuma mari kumusha futi zvachose until the next election. Tokunzwanana. That must be a rule that all of us in the diaspora apply in these coming elections. Ngatume picture, ngaise ruoko, kana asina phone ngaakwerete zuva iroro vodzosa kumuridzi apedza. Whatever needs to happen on that day zvofanira kuitika. Kune vaye vatoziva kuti they want change, iva vatovaziva, but kune vamwe vaye family medu vanotemba nesu kudiaspora. Kudiaspora kuno kwanofunga kuti kunonakidza kuno kakunakidze kuno. Ndatora almost 6 years kuti ndiwane mapepa muno. Ndikangoona mupurisa muroad so ndaivhunduka zvimwe zvisingatomboiti. Muno munonetsa muno. Kunetsa zvokunetsa zvi. Hakunakirirwe kuno. Hatiuye kuno kuzonakirwa kuno. Apa uda kukwereta $20, $100, uda kuti titume $50 kutenga mukaka wembudzi, kutenga chikafu chehuku. Ndakatiza iwo ndo zvauri kuvhotera zvandakatiza inini pamusoro pezvo zvauda kundikumbira mari. Hazvishandi zvakadaro. No picture, no diaspora funds mumbamangu. No policy yandinayo kubva nhasi. Kana usingade policy iyoyo no problem, vhotera waunoda, asi panguva yekuda kuti wakuda mari usambondibati. Nenunzi zhinji eweziva chisawiche kubva watenga doro timbodhakwa nika life kepakaunda hani tengero gwarana ndokupenga marito yazomuka mona zwakachona unoepa paunozviita asi we usingambofuna. Easy addiction, peer pressure, demons kana ignorance, audi kunoteswa chimbotudza wakaitende chokuchera.